Jesu ariko animbozema animbozema Jesu ariko Haleluya. Ilona mundu akatsirira manerwalo. Ilona mwari wechishamiso. Haleluya. Ilona mwari wechishamiso. Haleluya. Ilona mwari Haleluya. Haleluya. Taulari petone wokuti tinonda mwari weminana. Asa kawairi watatu chikutauri. Kausha. Ewa rube. Koreni no de sedu. Hallelujah. Boita mere no po. Kuna muna katsirira manerwana anatauro tindatambura sope nakadari wakuwa yakwa kona ninojeranguo esitara mabosha esitara chasa auchokeri wakada nekutitina mwa
Bonga sindofa. Hallelujah, hallelujah. Dilola muna alochoka choka. Alochaura kuti ndakuna kuti sipo. Yasitara choka. Yakuti kuburie kwenu. Uyakwenda karemera rwoko. Dilorwa hondo yekukunda. Warume we Korerino ndeseluo Korerino mainde seluo Yasitara Jesu Kusati muti sokera kuzimbatse Wai kushorai Wachatanga kuringa wana Hallelujah. Halaruna kuendere maneruala. Anotaura tikunyangwe dile embe imwese. Inamwari anosumu samaro. Pamukuruwa. Ayamwari. Anotere wasua. Musikana hana. Anotaona tinai. Janamata kwa makona. Asante na mwari haidi famisa. Anotaura tikorarino. Andini chikafu chao, andini matrigao, asidi kasana kunateo. Hallelujah. Yawakafambira pano, aisiri ya mundu, asidi ya mwana wasandi pita, na iya pita mtumwa wasuka, kina mule wanani, wakati pewano na mami. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wakomana jeji haleluya kana. Una selipita ba. Mika chapter 7. Yari. Anotusha dinadire. Oskantebele. Iwe muwangi wangu. Wela mabawa wangu. Kunyangwena nona. Kunyangwena nona. Kunyangwena nona. Kunyangwena nona. Neriwe kore. Nisasumuka. Kunyangwena murima. Sumutsaru lawiro rwako. Kutiri pona. Anona urudawiro. Eyi warume we. Iyana isiwa. Kutinari wasua. Mukomana Josefa. Iswa kangari mukomba. Jawafano tumira wa Ishmael. Anotauro tipone mukomana. Anofano kutwa wa Israel. Onenda muruzi wa Ijipita. Anofano kuwa kafiri. Osolete kuna mola. Asizini na shairesi. Akasema utole motokona. Amen. Urukubula makomba. Zamani kuti. Urukubula makomba. Urukubula makomba. Urukubula makomba. Nekuti dawu ya nesoso. Nemako
mukomana Samuel akaberekwa na Yohana anakangari mutimai wemukomana Eterikana aile mutimai wekutanga ainzipelile anotashila mosha inorakama muhani gumu ashila mosha takauya mumutambo muno kichichangu matemba asinina mwari nakutikana ndana mata waiswira yasitarate itabelebe. Haleluya. Analotaura yelwendo rulo aishane kuti ndilanirwe nemunhu nekuti penina ailanira Hana asaisasiwa kuti lutsirwa Hana akange paine chimwe chinhu chaikasirwa naJehovha nekuti kana iri motokari iwewe Mwari anofanira kukugadzirira motokari yezera rako iwe. Anobereka Samuel anomuendesa kuna Jehovha nerimwe zuva Samuel aine muprofita zita anotieni Jehovha anomushanira anoti hei Samuel iwe mukomana anoenda kunoye anoti ndauya pano Jehovha anoti dzokera undorara Jehovha anomuna Amen. That's why it's quick now. Hallelujah. It's the mighty way. Mighty way. Mighty muti. Koralino. Anamara kushanira. Yasitara chasa. Asanirwana mai. Yasitara chasa. Irwana mai. Yasitara chasa. Eria anoti wepiri anoti hei mukoma adire kukunana chokera undorare chino nai mwariwe yekorerino aina ina ya upi aina ina ya chipi aina ina waposto asipana iswi ziri kunana ulu muchimbo ya weta ino taura hei mupembe Komana anoti wetatu yavorara Samuel Eria anoti kana uchinge wanzwa iswiro rekakuya kwandiri asi unotaura kuti taura yenyu imi Jehovha unenda wenu ndakatere Samuel 15, here is Samuel. Akanye warwana Jehovha, kuti mangwana ane mukomana, achauya nekuwadzana inokro, kana achinga aswedera, unofanirwa kumusodza, kuti awe mambo, anoti ayayaya, akaziderwa namai. Haleluya. Anotaurwa nenguva yekuti ane mukomana anoti Sauro kana achinga auya umuzodze kuwa mambo nekuti ndamusarudza akati pehama dzake ndamusarudza pamberi peshamwari dzake masarudzwa Amen. Nyaya ize nzvimbo kangasi alefelo nyaya ize makomo kangasi aditanga nyaya ize mvura younopinda kangasi amesewa yako iri mumuru nekuti wakarima matonga akishi akati arasika mukomana anotaura kuna Sauro kuti hei Sauro enda unotsvaga matongi nekuti akanga ine cheche riri kufarana ayo
Ava chimboita mere mere kana. Akodire mutu. Wamirira rusoro rwawo. Oh, emetiltota. Manerwa nasi ndauya nerusoro rwawo. Manerwa nasi ndauya nerusoro. Wekuti uwe mambo. Wekuti uwe queen. Yesitara chera. Yekuti nipongeriro. Kishano taura. Yesauro mwana wangu. Yesauro mwana unosake matongi. Wanopinda murori. Kuwayo wanopinda murori. Wanoenda kuna rimwe kuta. Hawana kuona matongi. Wanopa muna rimwe kuta. Wanoenda pana rimwe. Asa hawana kuona matongi. Wanoenda kuna rimwe kuta. Hawana kuona matongi. Wakana mataka mureo. Matongana. Wakaenda panyanga. Sina wanwere pana. Wanopinda leta. Mungu wayo ndenge ndakamirira imana. Kene tiago salapa. Wanoenda. Kwatama. Hawana kuleta. Wanofura lerwed. Atela Nyaya. Aisirie nchimbo. Ei warume. Aisirie nchimbo. Aisirie kwisi. Aisirie makoro. Aisirie mapako kwe. Yaya iri mumundu. Emamoto. Yaya zako ziri mumundu. Nekantara kuzima moto. Taurari peje leo ziri mumundu. Mwana wako ari mumundu. Sibombuza tu wakapinda mapako mangali shikaramu. Wawaiti wakawana nopotela. Ovalo. Zangu wasitafofa. Akaona ruwale. Opakwa tula ruwale. Atibuoti buruwale mule sifa. Asinyaya isirie ruwale. Asinyaya kudulo kete muno. Anesinusha. Aneruwa nasi munu. Ongo akamirira pamberi pako. Nirikudurura nyasa muuphenyu wako mandeka. Nesicharama mboche. Hakuna chicharamba kupapa mutambo ule. Nesicharama mboche. Anauru urwera na sarache. Anaeri pipi na sarache. Anauru urombe na sarama mboche. Hallelujah. Hey. Waju ukaona ifu. Lorabo na mualo gaga. Waitora. No pula. Ukaona madota. Akabona mulo. Waitora. Ubore habampur. Ujifunga usindo panenya. Otela urike Mudota munanyaya. Unyangwe mukoma munanyaya. Asinyaya ili mumu. Kanyema motongo. Unyangwe na sauro. Wana kugazio. Nekutai manyisa masita. Wakaenda kumalawi. Asasa karamba kufamu. Wakaenda kusambia. Asasa karamba kufamu. Kona nino yengu nikati. Muna sinu sako. Yasita la mambo cheso. Awele kona mbele mafuta. Kutimi kusosema nerwana. Bukuta. Rakangeri same. Wanoshika mukuta. Makangeri same. Mwana Yesauro. Makanga singaziwe. Kudinyaya aisha tasiresha. Asinyaya iri mumuni. Kaurari
kuti kambani yako iri mumunhu uyo. Hallelujah. Amen. Iri mumunhu. Asi munhu ye. Ango uya kanaro. Uya negonamo. Wana mama na mwana munhu uyo unotsvaga uyo. Auine maoko chete. Asano uya negonamo. Gonamo rakazara nemafuta. Hallelujah. Waranda wanotaura. Muno muguta. Muna munhu wamwa. Kuti zvose zvaanoreva zvinoitika. Hazvipotsi. Ndinopika naJehovha mupenyu. Uri kuzobhururuka chete. Uri kuzofamba nepramachina uchibva pasi. Amen. Amen. Tarisa neighbor yako mtauro kuti uchandishaya ndichibva pasi. Sekuti ndakauya muhedza. Ndakanzwisisa kuti nyaya idzi yeplace. Destination kana place. Nyaya iri mumunhu. Waranda wanoti. Sauro we. Madhongi tatenderera. Kunyange nen'anga tafamba asimira timbokutaurire Saulo. Muno muguta umo tapinda. Amuna bako rine simba simune munhu ane simba. Kunzwikwa here maneno. Hallelujah. Amuna mvura yenonyudza. Asi mune munhu anonyudza madhimoni. Hallelujah. Wagadzirira oil ndewapi pakati penyu? Amen. Wanoti Saulo we. Muno muguta. Mune munhu wamwari. Yekuti zvose zvareva. Zvinoitika. Zvose zvareva. Zvinoitika. Nezita raMambo Jesu. Shamari mabasa emaisha. Amutirei mabasa enyu manheru anhasi. Amutirei dzimba dzenyu manheru anhasi. Amen. Zviri mumunhu. Taura pedyo nemunhu. Mumunhu. Hallelujah. Ino munhu wacho ari pano. Kuda bhuku nekumhanya. Yedu yekutanga. 1 Samero 16. Musoro uripo. Samero unozodza Dhavhidhi. Zvino Jehovha akati kuna Sameri. Yes. Uchachema Saulo kusvikira riniko? Zvandakamuramba. Ini kuti arege kuva mambo weIsraeri. Funda. Zadzagona mombe rako namafuta. Ndiye vanhu here para.
Ati sasa kona mombera kona mafuta. Sasa kona mombera kona mafuta. Sasa kona mombera kona mafuta. Nikutume kuna Jese. Uyende kuBetiarubeni. Nokuti ndakasvitsvakira mambo pakati pevana vake. Samero akati ndingaende seiko kana Sauro akazvinzwa vachandiuraya. Chitabuku nekumanya Fetula di kwalo kabonako. handidizadze kona mombe Kake katelo laka. rangu Lonakala me. harizi rako nderangu. Kaselo nakala hao. Kelo ame. Haleluya. Handizadzazi Katalo laka. rangu La me. nemafuta Yamafura. uyende unozodze Davhidha nekuti ndasvitsi ndamusanangura samama. Gona mombe remafuta riri pano wadikani. Lonakalwa mafura lofanya maratwa. Mafuta aya pacha kuzodza ziva kuti nhamo yako yapera. Mafura gototsa itore matsonyo a gago a phuthile fano. Funda Book. Yechipiri Exodus aripo. Exodus 30 30. mavhesi 30 emukati. Verse 30 happen. Unofanira kuzodzawo Aroni navanakomana vake nokuvaita vatsvene kuti vandishumire basa rouprisita. Uudzewo navaIsraeri uti iwaya anofanira kuva pamberi pangu mafuta matsvene okuzodza nawo mafuta matsvene. vose. Haleluya. Chimbombera maoko mafuta matsvene. Utore mafuta mafuta hanzi haatenderi kuti muzoite unge Vaseline. Hamutenderi kuzodza mwiri Ikota milwoke. Hautoli milwoke. Tema yabo hele high priest. Samuel wali Sauro unozodzwa na Sameri. Zvino kwakanga kuine murume waBhenjamini wainzi Kishi, mwanakomana waBhe, mwanakomana waZerori, mwanakomana waBhekoti, mwanakomana waFia, mwanakomana waBhenjamini. Waiva nesimba noumhare. Uyu munhu wakanga ano mwanakomana wainzi Sauro. Jaya rakanaka. Wakanga kusino mumwe munhu pakati pavaIsraeri wakanga akamukunda pakunaka. Kubva pamavhudzi ake kusvika pamusoro wake wakanga wakapfuura vanhu vose pakureba. Haleluya. Taura nebhaya kuti wakanaka zvingaita. Haleluya. Nehembe imwecheteyo wakanaka. Nekicheni yako wani yoyo wakanaka. Wakanaka. Taura nebhaya yako kuti Shamwari wakanaka. Checheni yakadini. Checheni yakadini. Haleluya. Takari kumashure kwako mutauro Shamwari wakanaka.
Hallelujah. Hallelujah. Ati mukoma nao. Kanaka kwako. Kunyangwele kutsilaka. Nakagela kanaka. Amen. Nestepi yenyu yeye makanaka. Arane bawatu wakanyepero wakanaka zingaiti. Hallelujah. Wakanaka wakanaka Jeseru wakanini koi. Wakanini koi Emununo wako wakanini. Wako wakanini. Eutano wako wakanini. Jesitara mabote. Kama PhD makana. Hallelujah. Uchibula muno. Fantastic. Nekuti wakanaka. Amen. Nekamusakere kakwa. Uchibula muno. Chichama sekere. Hallelujah. Makanaka. Amen. Put a book. Yochinja tsamba. Yes. Hebrew 7. Yes. Wantu makuru aripo. Kristu mpirisita mukuru. Anarudzirwa Melkizedeki. 11 verse inoti. Naizvozvo. Kuwaniswa. Kwaivapo. Nenzira yaupirisita hwaRevhi. Nokuti vanhu vakapiwa murayiro. Neupirisita wanikoi. hwaRevhi. Neupirisita wanikoi. Mutungamiri wako chiko. Murevhi chiko nayo. Obera mao. Hallelujah. Punda namba. Twasimuka napa taisira. Yoti. Vakapiwa nomurayiro. Nokuda kwawo. Kwomumwe mupirisita. Waisabvira kuzomuka saiko. Anorudzirwa Melkizedeki. Asingagadzi. Norudzi rwaAnoni. Punda book. Tochinja zvatsamba. Toinda nayo pa18 namba. Yotiko. 3 verse diki mukati. Nokuti mupirisita mukuru. Nekuti mupirisita mukuru. Nomumwewo. Akagadzwa. Nemumwewo. Akagadzwa. Kuti abayire Mwari. Zvipo. Nezvibayiro. Naizvozvo naiye. Waifanirawo kuti. Ave nechaangabayirewo. Food. Twasimuka nayo. Nokuti dai aive panyika. Akadai asinavo. Kuva mupirisita. Nokuti vapirisiti varipo. Vanobayira Mwari zvipo. Nezvinorerwa nemurayiro. Last number. Number 5 inoti. Yes. Ivo vanoshumira mufananidzo nomuviri wezvokudenga nezvaakabayirwa iye naMozisi wada kuita tabhenekari nokuti akati tarira uite zvose nemufananidzo wakaratidzwa mugomo. Funda wombera maoko. Anayenye kwasi wa prisita. Hallelujah. 8 bahebera verse 3 wa kutena mo. Motari sari pedyo neota unaurasika. Bolela baba tolo gawa timela gawa la ke. Mayeuta samuna kurasika. Bolela gawa la ke.
rimwe zuva mukomana anonzi Jacob anotaurwa namai wake kuti tiza pano uende kwasekuru. Chaakapiwa Jacob ibhotoro remafuta. Anoti apinda murenje anorara. Arara akatsamira dombo. Akatsamira dombo anoona vatumwa vachikwira vachidii. Achimuka mangwanani anoti nzvimbo ino ndakaona Mwari. Anomudisaka bhodhoro zodzi. Anoti Mwari mukanditungamira parwendo. Mukandipa chekudya nechekupfuura. Ndichakuya nechegumi chake. Akasenza zita iroro Mwari anopa. Haleluya. Manero anhasi. Tiri kusvika panguva yekuzodza nekugadza watungamiri webasa. Vanoti high priest iwani Jesus, but shoko raMwari rataura kuti pane mumwe futi zvakare. Wenyama uyo munoona. Haleluya. Haleluya. Taura neighbor yako kuti this is your time now. Yekuti usangane negona mombe remafuta. Uchachema Sauro kusvikira rini. Sezvo ndakamuramba kuva mambo. Nguva iyo ndichakuzodza panapa. Mweya yetsvina yenge ichirarama muupenyu hwako. Uri kubuda mauri. Wabva wananga kune munhu ari kukuroya nenyanga dzavo. Iombela maoko nekuti zviri kutoitika pano. Iye yanga akabata mereji yako. Guapo unosangana nemafuta. Mweya wechidhoma uri kubuda munyama yako. Kana mweya wechidhoma wabuda uri kunanga. Kune uya akakutumira chidhoma ichocho. Wari kubowa manheru anhasi. Taura ari pedyo nekuti wawengi wako wari kuuwira. Chenge chakabata wana wako. Nekuti zvinonzi Samera azodza. Mukomana David. Zvinonzi mweya yeurombo yakabuda muna David. Ikabva yananga kuna Sauro. Mweya weumambo wakabva kuna Sauro ukaenda kwaDavid. Wese anga akabata stendi yako tiri kutumira mamhepo kana wana wako anga wari matofo tiri kubvisa udofo totumira chimboseka wairasa wawengi nekuti pane mafuta. Haleluya. Saroni chechi gara ako muchechi ndiye ako chechi yoyi.
kerekeng ke a amanye wanu wakaitira chachino mbiko go na le ba ba diretseng kereke e wapo nili kudonesa mafuta isa mafuta yemwe yayechina ili kupa muchimbo ino yeweta yakalanga kuna mayao leona ka lwa mafura a boitshepo andula uthi uthende mumoyo makho ke batla gore o na le tumelo mo pelong ya gago uthi uyo murume oyo ndiwo ndakateera pawetsawo gore wa kene ke molatetseng mo wetsago gore rinouya ngwago o tlang apentekosti inoteni ka nako ene ya pentekoste ndiri kuona vazhinji wenyu munenge matenga dzimotokari mavhura Yes. Hey, I'm the first one. alone mamotsoko ndiri kutotaura mwari kuti ngairege kutengwa below $4 Where's your ring, please? engetsakabata munda wako uchakumwa nemafuta mweya yetsvina iri kubuda mauri yobuda nemumunda mako yobva yananga kwasekuru ndiki tetendiki Hey! aziende iko kuti hoyo gadzirirane mafuta kana uripo ichaho nekuti mukomana cheu ana kuzotswa newaprofita asa akazotswa newanakomana wewaprofita wanoti wasvika kwacheu wanoti hei murume uyapana upinde mumba wakati wapinda mumba wanomuzoza womonomuna kudze wakange wasara wakatanga cheu ndimambo masimo ndimambo muchakwanu ndimambo vindi kwatro ndimambo nepedzi ndimambo Ah, da vez em Ambo. wanotanga kupembera iwo watange wasara kudze ngekuti pane mafuta akanga auya newanakoma ino ndinonamata kunamo ndauya nezodzo rasame kuti ndiwapo ndinokuzodza mweya yaikutambudza ichabuda munyama yako ichabuda munyama yako ichabuda muwana wako nemukambani yako amweni vanototipikira mhiko kuti deno phd kanela dikanori phd ipatala yaoti misoro yavo nemisoro yana mbuya wavo
Chiboseka so. Baba tadi rupa-rupana. Wachisa mazita dugu. Bar tena mainar na manukwani. Ilonda uyane kona mo. Chitomo faro di chechi cha fochu kilo fochu. Uchaona chaitika marusatu. Youth conference. Yes. Uchaona chaitika marusatu. Hallelujah. Ukaona ukashaiwa maruchi papa conference pano ndiwo unema mimi. Wazakula mbeko weza isakuli na sipare oi. Kamera ona mo basoka maka oi. Wangwakwira mukomoka nasi. Unkale bakatoka tubachale Mukama ukura ya upe. Uko nezi mwakutola oi. Kutapoendo mara. Ikutokusanya hose walo. Ngaritira osonga putiswe musoro. Kameropa oneko apakalati. Walo masibosa. Oje mama Ombera maoko zote. Hallelujah. Okay, sorry. Chaita nyaya yakanaka marusape pa crossover. Baibapo topa taenda kukuchwana memorial. Hallelujah. Kuenda hupi? Wezi pakati penyu apati sina chaona namo. Pakati penyu ni meche manuwa. Hey! Aremele simona kutota. Nekuti mkuwa ya famba. One nako vile. Rotola pila yo. Chachi kaishu. Aroke.